vakuru vemhuri zhonga dzimika vezvozvo kwandakanzwa kuti ndiwangori pafofura ndisawira anzi ndiwangori leader wavo zviri se zviri kudi velovo wakatini wegore rino ndakambotidzoserawo taikuudzai muchiramba ka ndadzidza wadzidzei manje handichafuririka kamu vombura zvino ndinofanira kuigira irombo chari mero uyainemvura rangobuda tiri team tese vafanhu vemusha chingori hatangori runakirwa ndakakuudza sawira takazomhanyiswa gamu peace is important like andakurohwa muroho nandakavhara muromo pataikutsiurai mairamba takakwara vakakudhegura musoro wangu wakazvimba iwe nairo ziso iro kuti zviri nani muromo haunawo kuzokuvara unokwanisa kudya any form of violence is not good come true kuzvino unokura usina ziso handipikisi mhirizhonga yakashata ka ndikapora kamu ndoita ambassador of peace we must cherish the peace we have as a nation. Shame.